Ndauda iso. Wamwana kwa kuripa, mwana kwa kuda kunomba chiremba kuti zvakamira sei. Sikunetsika mumushamedi nezvinhu zvatiri kubata kunzira pastori. Unofana kueri muri kwavira pachipembe. Ane zvavakabatawo. Ya. Achieni marori kudai so. Wesa. Makati kwa chiwambo. Ndikumbokwira nevanhu apa musoro apa ndikudzoka mai manje. All right. Vari kuzara basi. Saka vanhu vanenge vachizoramba vayo tatizviziva vanenge vachizviwana uko. Havasiri here. Inenge dzingori mhiko dzokuti panenge kuti takaita namushonga munhu anoramba chinhu chaanoziva. Vanenge vachizviziva. Asi vanenge vachidawo kuramba. Vanenge vachida kundoramba zvokundotiwo sinzi takagadzirira nemishonga. MaGD6 aya ndanzwa kuti akabva nemaoko enyu. Ndanzwa kuti basa renyu here. Chokwadi shuwa. Chokwadi. Muri kuyaona ka? Ndanzwa kuti akabva takonzwa hatina hedu. Hatina hedu nge tataura nemuridzi wacho asi takonzwa kuti mungaza ari kufara uyo akabva nemaoko asipembera pazvaita. Hanzi zvafamba? Zvakafamba. Saka basa riri kurohwa. Ndangoti aiwa rega tikuona sekuruswa. Ya, ngatarira kuno kuti tiripo kudai munondosvika. Munge zvida kunzwisisa because dzimwe nyaya dzacho dzinosara dzakangohinga. Ya. Saka tinozodziteera kuno kumanje kuti muchinyatsotsanangura. Chiri kuitika. Papo manje. Because vanhu vakawanda vazhinji pane nyaya iripo mazuva ano. Chief Saunyama. Iyo isati yapera. Kwanyabanga iyi. Saka vanhu vakawanda havasi kunzwisisa kuti chii chakanyatsoitika saka takangoti arega tikuuya tikuone. Ya, nyika yese iri kutoti wenhimbe. Izvozvo vanenge vanotochemera nhimbe nyika yese. Nhimbe ndiani nyaya, nhimbe ndiani chokwadi chizere. Nhimbe ndiari kuzviziva. Saka chokwadi chese kana nemafoni yokunga muri kukaura nawo. Ndipe tinzo pakati paya zvakafamba sei. Mafoni ari kurira. Nhimbe ndimune nyaya yese. Mafoni ari kurira saka tichiti nhimbe ya. Nhimbe ndiwane nyaya yese nhimbe. Iri kuziva zvese nhimbe. Mwana vachita iwe ndounowirirana nasekuru stoni. Ndimune chokwadi chese. Tikadaiwa isu tinongofambira nyaya chete kuti tinzwe kuti zvakamira sei. Hatidi kuti kubude divi 1. Ya. Vanhu vanopedzisira vangoti sekuru stoni ipavha. Zvinotoda kuti hakuna achabuya ikoko. Ndikati muri kutaura izvozvo pamba pangu pakutofulaya. Imi muchitaura masoka eda kutochiburitsa musocha medhi hazvitsikana ndikati wakatononoka kuburitsa pakatofulada izvozvo. Uchiburitsa nhasi mangwana pane pari kupindira vanhu 70. Aida kuburitsa masocha mabhizi Yo vanhu vava. angada kuti kuti sekuru stoni izvozvo. Ndikati uri kutotambudzika hako iwe. Uri kutononoka ungatotirerutsire. Aiwa vanhu Vari kutofulada iyo zvinotofanirwa nevanhu 4 vekuUK. vari kuuya. Watoti toda kuenda kuhurumende tipiwe tsamba yekufamba as a group. Tiuye ikoko tosvika kuHarare topiwa mota neairport ndikati shuwa zvakamboitika. Wakauya shuwa kuairport. Aiwa regai tikurukure nyaya yacho tine kuti